Imroman, Gagabandi session and is back down by way Lino. Lino. Lion, he will get it. It's all about Penairi. Yeah. Yes, so Koresara Penairi, Gubasanda Kapiwa Marine Passerasi. Yes, so Koresara Takai 2025 Atanga Nekutsunga ire. Ndichaite isingaloni vamwe vakatenga dzimba nedzimotokari, vamwe vakatenga choku nezvigotikari, vamwe pamabasa vakawedzerwa kasalari. Kaya handina chinhu ona ndingori shari, ndinenge ndichingodzi chinga mwanangu, gorera pera chinga mwanangu, ndapinda 2025 chinga mwanangu, murume hateme chinga mwanangu. Yeso gore zvarapera iri kubasa ndakapiwa mari nebhaserasi. Ndakaiteiwo misengalo rigati yeso gore zvarataka iri 2025 atanga nekutsunga ire. Ndichaiteiwo misengaloni amama ndikafunganya ndechamwaroko, kugara ndichimobasa ndikachitoropo, chichiri kukonzeresa zvidaroko, kugara ndichibwenya sandikachoko. Munoda ndivere maiwe, inga ndiri kushanda ndiri kushingirira. Munoda ndivere maiwe, inga ndiri kushanda ndichabudirira. Yeso gore zvarapera iri kubasa ndakapiwa mari nebhaserasi. Ndakaiteiwo misengalo rigati yeso gore zvaratanga iri 2025 atanga nekutsunga ire. Ndichaiteiwo misengaloni vamwe vakatenga dzimba nedzimotokari, vamwe vakatenga choku nezvigotikari, vamwe pamabasa vakawedzerwa kasalari. Kaya handina chinhu ona ndingori shari, ndinenge ndichingodzi chinga mwanangu, gorera pera chinga mwanangu, ndapinda 2025 chinga mwanangu, murume hateme chinga mwanangu. Yeso gore zvarapera iri kubasa ndakapiwa mari nebhaserasi. Ndakaiteiwo misengalo rigati yeso gore zvaratanga iri 2025 atanga nekutsunga ire. Ndichaiteiwo misengaloni amama ndikafunganya ndechamwaroko, kugara ndichimobasa ndikachitoropo, chichiri kukonzeresa zvidaroko, kugara ndichibwenya sandikachoko. Munoda ndivere maiwe, inga ndiri kushanda ndiri kushingirira. Munoda ndivere maiwe, inga ndiri kushanda ndichabudirira. Yeso gore zvarapera iri kubasa ndakapiwa